from daughters of virtue that deal your prayer group. Luke chapter number 5 from verse number 5 I will read. Simon answered, Master, we have worked hard all night and haven't caught anything. May God bless the reading of his word. Now we are now here na yupano aisi yeva kawandu. Ndachandaka dzidza ndechekuti kana takutaura nauye prayer haine zvevakawanda. Ndinorangarira Jesu panyika ino wakanga aine vadzidzi vakawanda asi aiti kana akuda kunonama wakanga usingatori vadzidzi vese. Une vadzidzi vaaitora oenda navo kupreya, hangi vese vaienzwa navo kupreya. Une vaainenya navo. Prophet Chisara,